Nhasi ndiri kupi? Ndiri kwagogo Mukumbira vakati aiwa chimboya mumboonawo zvandiri kuita kupi kuploti kwangu kana kuti kwavanorima zvakasiyana siyana. Saka ava ndochi ndogogo Mukumbira vachange vachititsanangura kuti vari kuzvifambisa sei pano paplot pavo. Ifirst time yangu kutosvika kuno ndaisaziva kuti kune mazinzimbo akakura kudai. Aiwa ndatanga ndotokutendai gogo Mukumbira nekuti koka kwamaita kuno nekuti ndasingazivi kuti kune nzvimbo yakadai. Mazvita henyu vanangu nokundishanyirawo, tinotenda. Mazviita, tinotenda. Gogo vanoziva zvinhu zvavo. Eh, ah, gogo vanoziva chirungu chavo. Eh, eh. Saka gogo makati chimi munoita zvekurima rima eh. ndo zvatanyanya kufambira zvedu pano asi tisati taenda kure regai ndikumbotanga ndatenda eh, vakavaka pari pamusha zvokwadi kura nhema kana vanhu vari kuno eh, ndokutendai kana vari kuzhe kwenyika vari kuziva zvakare zvavari kuita kuna gogo mukumbira ndasvikawo ndikati oh, kune vanhu vari kutoda zvinhu zvakaita zvidavado zvakadai vatinozvitenda gogo zvakanaka mwana zvakanaka zvisingamboiti chakanaka chakanaka rudo yatoresa ndezvedu mhm. Makutorya puka kare? Ah, dzatopera nokuora. Oh. Oh, oh. Dzatopera nokuora. Mm -hmm. Right. Eh. Tirimo zvedu mudenda muno totoona toti bagwe renyu riri. Eh, apa apa ndakaita hangu chikicheni changu oh. chokuti vana vangu vakauya vachida kuita braai. Eh. Voitira imomo. All right. Eh. Saka ndo chatinongotsenga senge chigazebo. Alright. Eh, chakatomirira izvozvo kuti kuti vauye vagoche. Vagoche kana vasvikawo. Oh, ichi chaiva chirugu mukazodii? Ah ah, yaive ngarani. Saka ngarani oh. Kuisa chibagwe. Eh. Ndiri kuda kuvaka ngarani chaiyo chaiyo. Ehe. Kwete iyi. Yandichaisa slab pasi. Ina matanda andakatenga. Alright. Ehe. Oh. Ah, ini toenda nedivi renyu iri. Ini handidi mbwa. Unoda mbwa? Eh, gugu. Haimbokurumi ini Ah. ndiri pano. Kana Ah. huu chaiyo haimboiti. Hamazi mukwimba. Haimbokurumi. Saka kwese kusvika mberi uko ndekwenyu kudzidza. No, hameno kuti mvura ichauya here. Mhm. Handisati dzaiti ndakadzara huru dziya. Eh. Apa ndandisina nzvimbo yokudzara saka Eh. ndafana kuisa tumakerotsi twangu tushoma panapa. Oh, asi abuda. Sevavo. Tatomera uti. Ndapi makerotsi? Ai, ai, ai. Ai, makerotsi. Oh, izvi. Eh. Oh. Iwo makerotsi iwo. Oh, moisa mujinga, hamuisi pakati kudai. Ah, ah. Anokukugwa nemvura toisa mujinga anongomera namasaisa emvura. Oh, anenge mvura ikadai iwo anenge achitungira achidai. Oh. Oh. Iri ndiro kabhigi rangu iri rasvika rakasvika mwedzi musi wa 26 March. Eh. Iri pano. Oh. Iro iro Kumberi uko. eh, iri duku duku iro hani muri kuona. Tingoona kunge zvakangofanana. Izvi ndozvitoko izvi kaizvi. Endi Alright. tikafananidzira isu tiri pasi mazvibudi. Eh, zvokwadi. Eh. Zvinoda kuti Izvi zviri kuita kunge mazizha mazikuru. Kungosiyana siyana. kuita kuti mamwe anodistebeka pakubata. Ehe. Mamwe obata in time akura. Oh. Kungosima robva rango. Robva rabata. Somunhu wakura Eh. kwakudzokera kunotora kwai pashamirei. Eh. Notsivira paya panenge padii. Oh. Parumwa namakonye. Eh. Saka uchizoona akasiyana kuita mamwe makuru. Mamwe Awa madoko. ndakasima last week. Tandisina kutoona zve. Eh, ndiko muchirevera. Eh, indafunga ah ndio muri kuti madoko zvino aiwa zvakafanana. Yes. Ndakasima last week. Oh. Apa futi ndatonosa kuti munoita futi mudivi umu. Hamuisi pakati. Handitombodzvari apa. Saka ndoda kuziva kuti sei imi muchiisa pa uyu pamboita takamira apa pakaita green kudaro apa. Ende kuita kune green yakanyanya mwana. Futi zve. Ai ai. Oh. Kuti nekuda kwei imimi makatanga project yemakebeji. Eh, Eh, ndikuti nda kutongoziva kuti nemhaka yei makachuza kuti munyanya kurima makebeji. Chakadipa kuti ndinyanye kurima kurima makebhichi. Ndakaarisa vana vangu namadomasi ndiwo andairima. But iko zvino handichakwanisi, madomasi anodhimanda labour yakawanda. Saka handichakwanisi. Ndakuita zviri nani. Iyi green pepper. Alright. Ndakaona kuti kune basa rakareba ndikasharuka. Mukomana wodiridza nokudzorera ndomutevera ndosharuka. Apa ndapamwe pandiri kuda kuzodzvara mamwe makerotsi. Alright. Ehe. Ichi chibagwe ichi. Chibage ichi ndechenyu chese ichi? Ndechangu ichi. Oh. Kana ichi chatasiya kuzasi uko kuna Ndekwenyu madzimai futi? anoseka ndechangu. Oh. Oh. Aya ndeakadii akatokohwewa? Apa takatokohwa. Ndinobvisa izvi, ndoda kupaisa makerotsi pose ipapa. Saka apa makebheji aya mune muchirima kudai munozotengesa here kana kuti munenge ari enyu zvenyu ekungodya? Aiwa, makabhichi ndinorima ndichitengesa. Misha yedu iyi kai haina kufanana nemisha chaiyo. Nyange wakatenga hauzombofi wakaita wako. Unoda maresi, unoda magetsi. Saka ndikagara handinotoregwa. Vamaresi voda mari dzavo. Saka ndofanira kubata batavo ndichiti chero ndina vana ndichiwanawo zvinondibatsira. Ndizvozvo shuwa. Aya maburi aya anongoinda zienda dakuinda. Apa ndakangodzvarira mbewa. Maburi chaiwo ariko. Tichiri kungoenda kwenyu. Inacho kwati kugumira apa. Pame. Ndinotoguma asi maburi akawanda ariko. Kwenyu ndekwenyu kwese uko. Ndokwangu. Hamuna kuona ndafunga kuti iyo imba yemunhu. Ndepamwewo ndikati Ndekwangu. Hongo, sorry. Awa madomasi handichadi kuwanza, anodhimanda. Hongo. Anoda basa rakawanda. Kana wakarima domasi haritendi kugara namashizha akadai. Ehe. Motopuruna puruna. Andinoona. Saka zvinenge zvichida kuti ndiye pano nguva yose ndichitarisa ndichibvisa. Kana ukarega mashizha iwawo aripo anokurumidza kufa madomasi. Ko zvinhu zvakaita sezvirwere zvemadomasi zviya? Ndizvo Ndizvo zvinobvisira mashizha mwana. Kuti arege kuramba achitapukira kuno kuna maruva. Saka ndoramba ndichikwatsura anenge abatwa nechigwere iwawo adai awa. Imvura iyoyo. Yawandisa. Yakatowanda. Awa ndiwo makabhiji ave ne2 months. 2 months kuti 1 2 chaiko? Awa ave ne2 months awa. Asara kuti achiita wechitatu ndigotanga kutengesa. Munozvitengesa ane 3 months. Ndo parino booster izvi. Ora kuti rakuita kuti chibhora mukati. Hanti uri kutanga, uri kuona kuti uri kutanga kudzoka. But harigoni kuzviita kwiki kwiki. Matova Rinotopedza nechibhora. mwedzi richiita ichocho icho. Chibhora ichocho. Saka maybe kuma 15 May. Ndoda Ndinoenda chimbotondipinzai nemukati muchinyatso kundiratidza. Saka hongo ndakuda kunyatsa kuona technique yama muchiti sei richidzvarwa nedivi. Handiti wazviona? Handiti nyangwe iro kuti harina kuti dzi. Nditora rakarerekera kudai. Uri kudiridza ipapa, saka ndiri kutsvaga pasina madhaka. Pari kutodiridzwa. Mvura icheripi? Asi vanhu vane mapaipi. Hatichifamba, watinoda kunyatsopinda. Ndoda kunyatsa kupinda. Jesus. Saka mazitemhesa aya anozodii manje? Mazitema. Iri irizve iri. Iro rakuzva iro rinozongosara, asi mamwe awa anodzoka pakubumba. Panenge bumba. Saka kuti ndamungati pamwe muchamatanha mozomacheka muchibika. Abodo. Haatotanhiwi mongosiya. Kusvika abumba rave zikabhichi. Hongo. Vanhu vanotombopfuura nemota vachimisa, "Gogo, tinodawo makabhichi." Noti makabhichi asati aibva. Mune zvinhu zvenyu. Vari kuramba namakabichi. Aiwa, hati kumaona kutoti ari kubumba slowly but sure, even zvibhora zvemukati izvizvi ndio maitikiri wanoita makebheji. Tisazvizive kenyu. Ndinozongoona rakebheji anzi toda cabbage salad, toda cabbage salad. Apa ho mune mapaipi handiti? Ndinoflooda mwanangu, handina masprinkler, ndinoita zvekuflooda. Iku ndokuflooda kwakucho ukuku. Ho, iri kutouya nepanapa. Ona. Wazarwa nemalaini 1 2 3 4 5 Chingoflada. 7. Waenda hake kudai. Ehe. Odzoka zve. Ouyawo. Saka apa ndo saka sei waisa chisaga kuitira kuti Unoitira erosion iyaye. kuti mvura ipa inoerera apo irege kuchera. Saga rakadzivirira kuti hosepipe isachera pasi. Eh. Mvura Saka mbuya ingoenda. kureva kuti mane makore nemakore kuita izvi. Ndakatanga kuita zve 1983. Oh. Hamune zvinhu. Saka uchiwa ndichiti "Ah, iyo crop iyo ine mari chaizvo. Iyi But matomatics. madomasi asi ah, haidi kungonzi ndarima inoda keya yakawanda. Yakawandisa. Ukangoti ndarima unokohwa zvishomanene. Pandaichirima vana vangu vachipo ndaigona kuita mwedzi mitatu ndichitana. But iko zvino ha hazvichagoneki nekuti handichazvikwanisi. Alright. Ndakungoitawo zvokuti ndirarame. Asi ndakaona kuti kukabhichi uku ndinogona kudherera ndikakundawo. Saka ndichisimbirira kusiyanisa kuti mwedzi nomwedzi kuitira kuti mukomana wangu ungazoshaiwa chokubata. Iyo isi futi iorchard yenyu iyi. Iorchard yangu iyi. Ko mamengo anogozosvika muna April arimo sei? Gore rino atokurumidza kupera nokuda kwemvura yakanaka vura. Anositopera muna May Oh. kuti handichisina mamengo. Yuhwi. Ehe, gore rino Ah. akakurumidza kutokuva nokuda kwokuti mvura yakawanda ichingoapura achiwira pasi. Uyu mudhuri uri mukati meplot yenyu kana kuti wato Uri muplot mangu ndimo mandakarerera vana vangu ndichigara. Oho. Taigara. Takatenga pari pasango pano Ehe. tikatema Eh. tikagobora Eh. tikavaka chimba chedu. Ehe. Ende Takutoonawo mamemories agogo. Ah. Gogo mune tunhu. Wauya kuzotsvaga Zvokwadi eka. Kuzviona. Asi mamengo ndochatokuzhawo chete. Ndikuona kuti mumwe une mengo ka. Ndakutoda zvemengo. Ukuda mengo kudii kunozara Kudla? hamuna Oh, mashizha. hamuchina mengo handinoona iyo otherwise dzakaora Dzigirini dzakaora ora. Saka vana venyu vaingotambirawo pano pese apa. Ehe, ndisati ndavaka Maenda uko. Asi mengo munadzo. Kureva kutoti dzimwe ngamugona kutoendesa kumaketi kaimi. mengo ndototengesa kana Hamungaregi. Kana Nekuti iri kuidhireni nguva rega. Iri dhireni. Iri dhireni rinoenda uko futi. Eh, ndaka ndandina vana vangu vakomana vatatu Ehe. saka nga ndakanga ndakati drain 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 ndichiti kana ndachembera handidi kuzonetsana navaroora inini ndisati ndicharima ndichararama neorchard yangu varoora voti uyu pake uyu pake uyu pake Ehe. ini ndongoti nguva yeorchard yangu ndopandowana yangu ko ndine ndichada yei ini ndongota sekiti kuti ngeu ngeu Eh, Alright. Hayi makagona shuwa dzakaora. ndakati zvaita ndakaita Ah, dzese dzaora. Mwari wakati aiwa kavasi yako Eh. ndakangokupa ndinotora Eh. vakomana vaviri vakaenda Oh, ndasara nomwe sorry. Ah. Ndasara nomumwe chete unove last born. Oh, ah, sorry. Wondoomogara naye uko kuzasi uko. Ah, uripi hapo uri Joni nomukadzi wake. Oh. Eh, Vachiri vachingo vachiri vari ikoko gogo ndozvakanaka. uri Joni. Kuva mabagwa aya. Ndangu. Alright. Saka iro izhizha iri. Ah, Kana kutoti atooma. Eh. Kupwa hopwa idzo dziri pakati idzo. Eh, Ndoda kutovhunawo. Handindadii. Haa ndichazi kuti ndakaguma kuvhuna pwa rinini. Oh, Ndikanyatsa kuivhuna ndoga. unoda kuvhuna woga. Haa maplot acho akakura. Eh, maviri. Hongo makatenga ari maviri. 91 kuzasi 93. Oho. Eh, izvi zvinomeka sense now. Kuti makabatanidza maviri ah because pakakura. Saka ndimi mana gogo wangu akangwarangwarira life ke. Makangwarira upenyu. Ha iyo gogo ihuru iyi. Upenyu. Iyo Unoda kunovhuna ah ukachipinda ndotoda. Ndotoda kuivhuna. Vhuna tona. Ah. Ndindadiwo. Ndauya kumunda kwambuya kenyu. Eh. Tambovhunawo pwa vedu. Angova makonye here? Itori nechikonye kuzasi. Inotova nechikonye kuzasi. Kune kuda kwedzi chizoita makonye ndisati ndauya. Zoita makonye sei? Hameno hava vamwe vanongonditarira. Ayo, eh, yangu iyi. Zipwa. Iyi mbeu inonzi chiko iyi? Eh. Ah, ah, yemabagwe. Ipapo ndoporashika gogo ndakadzara mbeu mbiri mm. Saka handichazivi kuti imwe ndakanyora ndakadzvara iri zapu 48 imwe ndikadzvara iri chii ah, muchisanganisa sanganisa ah, ah. Iyi imire yoga uku zvasiwo kwakamira koga ndakatenga ma 10 kg apa 10 kg apa 10 kg ehe panapa ndofunga ndopakapinda iyo zapu 48 iyo handichazivi eh. Okay yeah ah guys ah, ndo vatoti vana gogo vakangwarira life eh? ah, mukoti kune munhu ndipo zve mabagwe ndaberegwa ah. Asi kuna munoita zvenyimo futi? Nyimo handina kuzara. Oh. Nyimo handina kuzara. Oh. Saka asi ndozolipa zvimwe nokuda kwezera yandinoita ka. Saka handizogoni kurima zvose zvose. Mm. Panapa ndopakanga pane green paper gore rapinda. Oh. Eh. Ndakamboti kuimende nasi nemvura yegore rino ndakakone. Eh. Ndakakone. Apo ndopandakanga ndakadzvara chibago chokuti ndigongodlawo mvura iyi isati yauya. Muchingo irrigate. Eh, chokuirigate. Eh, mavheji atoyekera kada kutoyekera. Akura. Kwangu yekuachengetera kuti mbeu ndikawana pandatinya pakanaka ndoadzara. Mhm. Kwakuvachengetera mbeu. Alright. Panapa iyi green paper ndichazi ndakaidzarawo munani. Asi harisi gore rino. Igore rakapera. Iyoyi. Oh. Yakanditambudza kushakura iyi. Aya angova masariridzwa hawo kana kuti haichato hapana zvichabuda. Ene kuri kuti ndikadiridza mvura zvinobuda. Wo inotungira yega. Totoona zvekutoti iripo. Ndikadiridza mvura zvinobuda zvino ha ndinowanza kuti ndikachiva ndinozorudza. Saka ndinomirira kuzvinyuwani. Oh. Kuparara kuzvinyuwani eh. Nekuti ndikachiva zvisharu ndinozokonewa kumendena mvura yacho. Oh. Saka ndinoramba ndiri divi rimwe chete. Bambaira yavanga vachati bambaira. Ndiyo yatasvikira kuno. Ah, hey, guys. Handi unoona reserve Eh, iro zitengiro. Pamuti apo kumba apo kwatabvako. Ndokunobva mvura yangu. Ichipinda umu. Oh. Saka kana todiridza tichiflood inenge ichibuda. Oho. Kumba mune boho. Ndine boho. Ndoita tangi remvura yekumwa. Iri rinongove tangi romunda rokudiridza munda. Ndozvarakamirira. Saka moda zvekuvhurira. Ko yanga ichidiridzwa nayo nemukomana anga Ndiyo iyi inobva umu. Oh, saka mapaipi atano ari kubva umu. Saka rakatodzika zvekutodzika chaiko. Harina kuchegwa tangi. Rakangoisiwa silabu rikavakwa ne rine kongiri mukati maro nesamende. Ndozvariri. Harina kuita zvekuchekwa. Rakangoisiwa silabu pasi rikaisiwa kuna mazenga aivekwa akapeteka so ndoavaifamba vachigadzira nawo samende. Zvakanaka. Right. Mabarwe munoti yes nawo. Mabarwe here? Ah, akawandisa. Madhireni, madhireni, madhireni. Saka iri ndo randakazongowa asi handina kuitiwa nomudhimeni azvinoita. Oh, munoita nemadhimeni futi kuno? Taimbove naye but vakamutora. Iyi ndiyo mbambaira yangu achanisa. Zinge apo pakati kuita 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 green. Kwete kuti kuita green. Takacheka. Oh, makaicheka. Ndakatoicheka yatandavara yavhara zvose izvi. Ndikacheka ndiri kuona. Ndakatocheka cheka. Mocheka nepapi? Ndaiti dzakatandavara dzacho ndichicheka ndichicheka. Saka vamwe vakambosiya idzo. Hapana dzandakasiya ndakacheka dzose famba famba uone. Oh, kuita senyimo kuita kusvibira kudaro. Eh, ndakachekerera zvose anowadziona dzatooma idzi. Mm. Kwaive kuchekerera. Oh, kutenga kuito here? Yave pasika. Eh. eh. Saka makatotanga kuziharvesta? Ah, ah, handisi. Dzinozoharvestwa muna na April. Ndoda kuita muna April. Oh. Eh. Enje dzakatsemukira. Kumwe kutsemukira dzasoko dzese. Uya chikwedere padhuze pechibagwe chandakazongoti ndichingowa vamwe vachingoti gore rino kuri kunzi dhiga udye dhiga udye dhiga udye nokuchera makomba poikwamvudze hongo eh, eh. vamwe vaidana vachiti pfumvudza eh. ini ndokubva ndangotevedzerawo zvokuwa eh. ndikati ah rega ndiitewo Saka ndiro riri pazasi ngatisvike pai. Iyo iro. Zvandinoita ndinoti vanhu vanogara panapa ndovapavo pokuti dzara kuitira kuti vasazoshuvira kuti pandonha chibagwe dai tapiwa Eh. vazvitemeremo muzviminda zvavo. Handiti waona izvi izvi ndozvekupa vandigona mapapa. Ndiwo makapa. Haana kuzosakura. Kuti haana kuzosakura. Havana kuzosakura. Saka imambara yakatochera. Kutochera kwakutodla here? Vakatochera hapana. Ndimi ivava vamakapa. Hongu. Tichipinda nomo tichipinda munda. Asi makatemukira. Umo muno mamusi menyu kuti? Ndecha uyo vamakapa. Asi uyu wakatomboitawo. Wokutangira panapa. Chidhinduru. Saka ndo pandakaitawo uyo yavanoti kudziga Asi yakabuda zvenyu. Yakabuda. Kuita zviimba rebavhu kudari. Unongooneka tabva va yakagura yakabudisa zvinomboiti. Oh, aya Ah, zvakaora izvi ndezvavo zvigo izvi. Alright. Waona dhibha udle yambuya mwanangu. Hanzi hemuone dhibha udle. Hayi muvhunepwa. Mazviva here kuti hanzi muvhunepwa? Waiona ndiyo dhiga uzve iyoyo. Ndopfumvudza yacho. Saka muchisakura pamunei makuita sei munoita zvekudzokorora? Iri handakusakura. Mm. Ndakazodzokorora. Kudzokorora kwacho ndaisara pakanga pasina kuurawa nomuti. Rino iri ndakadira muti. Mm. Handina kuita rokusakura. Saka ndakazodzokorora ndichiti pakanga pasina kuurawa nomuti. Handinoriona raidzurwa riri pamusoro mm. Ndichifamba ndichidzura ndichidzura mm. Ndozvandakazoita. Wow. Mm. Ha mune zvinhu zvenyu mbuya. Nekuti ii vanhu vairuma kushakura. Eh. Havambovhaliusa. Vanongoriona sebhondi kana Wo moisa maricho. Kondodi ivo vaye vanga uchiona apo vari kutoita maricho ndati vandishakurire paruvanze pa. Oh. All right. Eh. Ah. Zvakanaka asi vachibva ivo votoenda vanenge vachena votosileya sileya. Ndo vatoti maslay queen momaziva here gogo anonzi maslay queen? Handizivi. Imi munotova slay queen ipapo. Yeah. Ah, asi mune zvunhu. Ha ndatenda zvangu. Ndatenda. Saka hanzi puka handizoti vanhu vanotanga kuvhuna muno here vati munozodii? Wotsvagira mberi. Mbotarisa kuti unokwanisa kuwana imwe here ipapapo muchidhunduru baba yekera baba panashe kune papa pachidhunduru hanzi ndedzavo kunai tapuhwa nambuya chachi chitokotoko kai isaiziyo iyi yavaita Ipongo dzakakora. Mm. Eh. Alright, Saka imimi plot yenyu inozogumira pa pafenzi iyo. Eh, ipapa. Alright, iko kwako imimi. Kudai kukwai kuya. Ah, hamungambokoni kukudza vana netomatisi pano. Neland kaimi. Eh, Eh, havatoti kuhwa zvokurima vana vangu. Zvokwadi. Nokuti vakakura upenyu hwangu. Hongo. Saka ikoko kare. Umwe number 4. Eh. Waiti mai ini ndikarohwa. Eh. Ah, andimbotiki kumunda. Ndikati asiye murume wako unokuroora asina kusvika pano. Eh. Kana akasvika pano unozi ah, usimbe uhu varimi ava. Eh. Unoudza kumusha kwake kuti ava varimi ava usimbe hwaari kuita uhu. Ah, zvokwadi. Nekuti panapa domasi rinotoisa munhu kuboarding. Ah, Kuprivate futi. Oh, vakomana vaidzidza ku vave mabhodha kuFletcher. Ehe. Isu Fletcher eh, eh. kuti ndikwanise mari yavarihina munhu ndaifonera. Ndosaka ndakanga ndakati vakomana kuFletcher, vasikana paToning pagovernment. Asi wokupedzisira musikana ndiye wandakazoisa parihina munhu nekuti wanga asara ariho. Sista pandakaenda kutsvaka nzvimbo vakamboti ah mbuya uyu mwana wamazouyisa pano uyu maona kuti idofo. Ndikati bodo harisi dofo, ndakukwanisa kubhadhara mari yapano, vakawanda ndandisingakwanisi, saka iwove one, ndosaka ndada kuti auye pano. Ehe. Ehe. Hongo. Eh. Haya. Kubva 1990 kira ndiri kungoimagina. 1993. Saka maitoni marora icho chamatomasi kati vanhu ndo vaiuya kuzotora Oh, my kuno. God, pano pairimwa domasi mwanangu, zvokuti ah, sindikakurondedzera isiriasi. Baba vaibuda vakatakura mugomo. Oh, ndichanokutadza chimota chacho kana toinda. Chakati mamwe pamusoro, mamwe kubhutu, mamwe mukati, munhu wani. Vacharidza foni vari kwavari kuti madomasi apera, ndoda kuwana magadzirisa mama. Vowana tadota makabhiji stage stage. Ndo zvataingoita madomasi. Zvino madomasi taizoita dziri ndima huru, kwete ini ndakuita zvitenda zvitenda. Hai, taigona kuti kubva pana kunobuda kumba istage yamamwe matomatisi. Totizve kubva panapa kunobuda kumba istage yamamwe matomatisi. Tai tisingarimi makabheji mugore iwoyo. Kubva zvepano tichiinda kwatabva kumuchetoko istage yamamwe matomatisi, chero tichingosiyanisa siyanisa kusvika vana vedu vapedza. Vapedza chikoro. Ah, vagona. Zvataita. Ehe. Oh, Zvataita. yeah. Ndiwo farming yambuya iyi. Aiwa. Kana muchida kundiwedzera ruzivo kana Aiwa, zvichini, tinototenda imi. Tototenda imi matiratidza zvimwe zvine iye nehistory yamatotaura. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vasingatoita sei, vasingatohwisi kuti farming inogona kupinza mwana kuboarding school. Haatozvizivi. Ah, inopinza. Farming inogona kutosimudza midhuri. Ndakaita field day pano. Ndakakunda maplots ose, ndikaita number one. Field day ikaitiwa pano. Madhumeni akauya. Pakanga pana madhumeni echikadzi navamwe vechirume vakati, ah, mbuya mati challenge. Taifunga kuti kana murume asipo life yatoguma. Asi vataona pano mbuya, ah, mati challenge. Mati challenge mbuya, matotiudza kuti pasina murume munhu unogona kudii? Kungorarama. Kurarama. Tazviona mbuya kuti zvinogoneka. Ah, shuwa akamboitika. Ndichaziva kuti pakaitwa. Iri ndo paipi rimwe riri kubva kakutengeriya richidzira kudai. Ehe, rinenge chidiza. Kana uya riya ramakaona rakaiswa pamuriwo, rinouya roiswa kumuromo. Wo anongoshandisa icho chipaipi achingodzura chingonokoneka. Yandipopoza apa uyu atanhopwa yake. Kuti atitodarika ndaiva ndinoti kana ndarima, kana ndichidzvara makabichi, ndinokanda pagomba pagomba, asi kana ndichidzvara zvakaita vana makerotsi, handinoona pakadhigiwapo. Ndinoenda ndomwaya pamusoro pakadhigiwa, ndotanga kudhiga futi nebadza, ndichiita kuti mufudze nevhu zvidi Sangana. zvisangana, ndozodzvara. Alright. Eh. Ehe. Ah. Hapwa dzacho nedziri kuyekera dzikuratidza kutoti makonye akauya zvokwadi. Asi nevhu iri dzodzurika zvekudera kwati mota muchaita zvekutoita nechipadza. Apa ndichadhika zvangu. Nekuti uona kuti kana ikangoti kanganise ikamuka yakana zvose zvokuti hadzina kuibva ndozvikangamwa ndomukawo ndirimo. Ndozvikangamwa. Ndozvikangamwa ndomuka ndichirova isina irori rakadhigani ndouya nomugomo womufudzi ndoti mwa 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 ndichiinda ndozodai nebasa chairo ndichisanganisa ndichipisa magata maona ndine ndichipisa pisa magata ndadira mufudzi ndichisanganisa kuti zvisangane ndozodzvara zvasangana manje mhm. pakudzvara ndongozoaplya to d ehe zvakanaka saka makabheji kune stage one yekutanga iri kumusoro ko iyi ndo stage two eh, kwaita stage three iyo stage four mm. Mm. Ya, zvakanaka asi dzinde renzungu renyu rakaoma. Unofuka nzungu? Ndofuka. Ai, yakada kutsemukira iyi. Uri kuona miseve yese yakasara pasi. Eh. Ndakafuka vangadei vari vana. Ino handina kuzodzifukira. Oho. Iye aiwa ipapa pakasakugwarira. Asi bundo ranhaka remvura. Pauri kundi. Shamwari une zvipo zvisina maturo. Mukombote mhanga akaora ini ndati nabvunde. Muku kani? Unofunguya vanoti wavhunirei huru. Zvina basa zvatoora. Zvakafanana nokuti wabika sadza woti mweni wasadza. Izvi zvinenge zvatobikwa zvatoora kana imi. Wakuziona kuti izvozvoga ndiri kureva kuti takatoibva tasara kuora. Tasara kuora shuwa. Eh. Asi dziripo. Asi ko magetsi kuno anodiwa munenge moshandisa masola? Handina sola. Mhm. Takazoita lockdown. Magetsi anga ati kwire vana vakatoti vapurana kuti vandiitire sola. Zvinei zvakabva zvavaremera vana vavo vave kumayunivhesitiwo zvakabva zvavaremera nelockdown yakangoitwa kwose kwose saka mari yokuzotsvagira mai sola Hazvichaita. Step by step zvoita. Zvavakavaronga kuti amai imba yenyu yodla magetsi akawanda saka handi wariona iro ndotangire mvura yekumwa injini apa pakavhagwa nechigaba chauri kuona ichi ndo pane injini inopomba mvura ichiinda uku iri pasi muvhu paipi inoendesa mvura kureservoir yozonobva uko inenge yave mumapaipi awa okuirigeta yodiridza. Ah, zvakanaka. Ukati zvemairrigation nekuti havana mairrigation vanongoshandisa iyo pipe yavo. Eh, ah, handina. Asi Yangu makadheni. kana ndichidana ndikai munodiridza sei ndinoti ndinoita flood irrigation. Ndinongoflooda kamvura kungoisa. Eh, iyi spinach iyi yakazongodii? Aiwa. Yakasaiwa maketi. Horaiti. Yakasaiwa maketi ndikaidya. Wo vanhu havanyanyi kuda spinach ka. Ah, Ndinofunga havatogoni kuidya. Eh. Ah, spinach iya yagara inongoita sezvechirungurungu. Saka inogona kuti netsei. Ini ndinodzikira kugirika. Ini vacho. Eh. Mwana mwana wangu namba 3. Alright. Oh. Chimota ichi ndochakarera vana. Ichochi chigere apa. Aiwa, ii ndakatozovatengera tarima neshungu. Zvandai ndichikuudza kuti ndaibata rushaya yobuda gate. Pamusoro apa painda migomo 17. Gogo ndaenda pedo. Aika. Ndaenda pedo ndinatsoona mota yakarera. Yakarera dzinza re. Yakarera mhuri shuwa. Yakarera mhuri ndaive navana 7. Asi yakavarusa mota iyoyo. Ndiyo yaisenga pamusoro yaitakura mugomo 17 iyoyo. Ipapo paisa 17 ipapa. Mamwe ari mukati, mamwe ari sure. Ehe, mamwe ari kubhutu. Wow. Dhiraivha agere oga. Agere oga zvokwadi. Ehe, ehe. Then iyo iya imwe mota yakati bus. Haa, ichi takangochitoravo, taifunga zvokuda kuita hedu chi chihodhogi asi hatina kuzombochiita, takazongoita chimba chokuti vashandi vagezese. Ehe. Iyi ndo yandakazotenga iri pikapu. Handakatoitengesa hangu pikapu yacho, kwangosara Kwangosara demhe. chikana. Ndiyo iyi mota yakarera mhuri. Eh, handaiona mota yakarera mhuri, haa ndaifarira. Maifarira? Atobotorwa picture ndiripo. Hongo. Ah, gogo tinganditotorwa picture tiri pamota yakarera mhuri. Kuti Hey, hapana svino here baba? Ah, gogo zvinei zvamutofunga zvirizvo. Timbotorewo mapicture tiri ipapo pamota yakarera mhuri. Guys. Yakarera mhuri. Eh. Ah, yakarera mhuri. Yakarera mhuri. Zvavari kwavari zvakabva ndipo pavakazviwanira vachisengwa nemota iyoyi ichinotengesa madomasi ichidini iyoyi mota 17 gomo yaikwana vaironga marongero etekinika yavo yavanoziva zvotoita. Oh, ndopapa muchiti kumusha kwavo vaitonzi Zefa. Oh, inonzi Zefa mota iyi. Ndikuona kazeti iyo. Zefa. Oh, Zefa. Alright. Saka vaitonzi Zefa wauya, Zefa wauya. Eh. Ehe. Ah, zvakanaka. Ndoda ndinyatsotobhotorwawo picture ndiri paZefa, guys. Okay. Ndingadii? Ah, nemigogo iyi ndei paZefa yedu. Oh, tindorega. Uye pedu riZefa. Tiripo paZefa pedu. Zefa! Zefa! Tiripo paZefa. Zefa, guys. Yakarera vanhu kuenda pamaboarding school. Ah, shuwa vakapedza kwavari zvavari zvakabva paZefa. PaZefa. Ehe. Nyange zvayo yakapaka izvozvi asi Zefa. Asi Ine Zefa mamemories. hainawo mamemories. Zvekutoti izvozvi izvi vana vakazoona kaZefa inofanira kunyatsogadzirwa pakakuti inenge ichiita kamonument kakanaka zingamboiti. Ini ndiri kuda kuiputsa. Muchiputsire izvi. Ainochengeta nyoka. Ho, Eh. zvekutoti papa panogona kungobuda. Ah, inogona kungoya. Ah, mbuya moti. Ndikutokuudza. Ndoda kuiputsa pairi Alright. pakoza kuti aa.